vanhu vemunyika yezimbabwe vobatikana zvikuru nekuda kweinfluence yawikino Chivhayo. Noda kuti according to his audio achitaura mashoko ekuti aiwa wikino Chivhayo has got the power upon my deputies. Taona kuti ike zvino wikino Chivhayo abva akwanisa kuappointa his uncle kuti akwanise kuwana a judiciary position aiwa in the parliament. Ndisati ndapinda aiwa munhau sonyongwa dzakaitiwa as an evidence to this situation inoratidza kuti aiwa wikino Chivhayo atwa neinfluence aiwa munyika yezimbabwe nemuZANU-PF in its and its structures. Notibva wasubscribe like utina on the bell icon. Notipinda muzima yanyora vachiti despite the scandal of the audio recordings involving convicted fraudster wikino Chivhayo, his influence and the power over the state remains evident. Last week Chivhayo directed the Minister of Justice Ziambi and the Secretary of the Judicial Services Commission Walter Chikwana to replace Magistrate Clever Tsikwa with his uncle Naison Chivhayo. Naison Chivhayo, a relatively known figure, was quietly added to the High Court list of new judges after the guerrilla's nephew had instructed the Justice Minister and the Judicial Service Commission leadership to do so. Ndoda tikuona kuti aiwa wikino Chivhayo ativa neinfluence munyika yezimbabwe. Noda kuti aiwa evidence yakabuditsiwa muaudio yava kutosapotiwa nezvinhu zviri kutoitika paground. Noda kuti aitira kuti ane power yekuti akwanisa kuita zvaanoda munyika yezimbabwe. Taona kuti akutoappointa his uncle kuti akwanise kupinda mujudiciary services. Aiwa mhuri yezimbabwe chibotudzai munori kuri pamusoro pechitiko ichichi. Pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu ndokuti musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.